Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheZarura Kids, apo tinodzidzisana magariro netsika dzedu muZimbabwe. Vanombuya vanofarira ngano, munongozviziya. Nhasi tauya neimwe ngano inonzi ndamba kuudzwa. Ndamba kuudzwa. Those who refuse to be advised. Kwaivapo nevamwe mbuya. Mbuya ava vaisakura munda wavo wenzungu zvakanaka. Vachisakura kudaro, vakatanga kuona tumatombo twakazonaka. Vagotanga kutunhonga tumatombo tuya, vachitunhonga vachikanda mutswanda mavo. Vakabva vati kutarira vakati tutombotu zvakafita kunaka kudya zvinhu izvi. Ndobva vaenda nematombo avo kumba. Vasukuru ndokusvikoti, mbuya mauya nematombo, muda kuti tiatambe nhodo here? Zvikanzi nambuya vaya, kana ndoda kuabika. Matombo haabikwe mbuya. Tuona vatukamhanya kuna mai tukati, mai, mbuya waruda kubika matombo. Mai vakaenda kuna mbuya vakati, ko, zvaita sei nai mbuya? Muri kuda kubika matombo? Zvikanzi ndoda kuabika. Achaibva anonakai. Tarirai kunaka kwaakaita. Vakaitisana nharo kudakara mai vaya vangoti, regai vabike. Ndomba mbuya vaya vabika, vatora hari yavo, vagosuka matombo aya, vagoisa mahari, vagoisa pamoto. Svondo rese vachikuchidzira moto uya, dombo ringaibva. Imi makamboonawo dombo richidyiwa? Dombo riya kana kumboibva. Mbuya vaya vagumirwa ndokuzoti mumwe musi vangoti, ndokungotora ndokubva varasa. Zvikanzi mazviona mbuya, dai makateerera, mungadai musina mbopedza huni, musina mbopedza mvura, musina mbopedza nguva yenyu. Asi mbuya havana kudzidza chidzidzo. Nerimwe zuva vakabva vafunga vakati, ndoda kuenda kunoona mubvana wangu anogara mhiri kwerukova. Avo mbuya vari kufamba, vasvika parukova paipai, vakaona maiwe, rukova rwuri kushinyira nekuzara. Mikono yevarume vaida kuendawo kudambura rwizi vavakatomira kunze vachiti, rwizi urwu haruyambukiki. Mbuya vaya vakati, komakamirire panapa? Zvikanzi mbuya, hamusi kuona kuti rwizi rwakazara irworwo? Ndoshoko ravangu vasikadi kunzwa kaizvozvo. Vakamba vati, ndiri kuyambuka. Zvikanzi mbuya, munoyeredzwa? Zvikanzi ndinoyambuka chete. Ndinoyeredzwa, chichandoyeredzwa. Kachembere kai kakutopinda murukova. Kongoti nhano imwe, yepiri, yetatu, ndiye wapu. Katakurwa kambuya kai nerukova. Kakuyeredzwa nerukova. Kakudaidzira, yowe, ndofa zvangu kani, yowe, dendateerera, yowe, ndofa zvangu kani. Kachiyeredzwa, varume vaya vagoti kumhanya vari mumahombekombe merukova, vachidzika nerwizi kuzoti vasvika pakapa chinge nani, ndombva vasvetukira murukova. Ndokubva vachi bhukuja. Ndesvikei mbuya vaya kuvasimudza, ndokuvakukurudza, kuvaburitsa kunze. Vosvika kunze kwekwe, vakukarutsisa mvura yakakanwa kambuya kaya. Zvikanzi mbuya, kuteerera kwakanaka. Haikona kungogara muri munhu ane nharo nguva yese, musingade kupiwawo mazano nevamwe vanhu. Panguva iwo mazano, muchiteerera. Mbuya vaya vakazoti, asi chokwadi vana vangu mataura. Kubva iko zvinoda kudawo kudzidza kuteerera. Ndopakaperera zarungano. Saka chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti
In life, you are never always right. You may have great ideas. You may be a great thinker. You may be a big entrepreneur. But the most important thing, if you want your work to be successful, learn to listen to other people's advice, because that advice may help you in later life so that you succeed and you become more prosperous than you were before. Tapedza. Aiwa, tatenda. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheZarura Kids. Don't forget to subscribe down below.